Yeah. Oh yes. Vafundisi vese vakadaidzwa naMwari. Yeah. That's what we believe in. But chinosiyanisa vafundisi izvozvo. Oh yes. Ukaona mufundisi akubhana munamato pachechi kamunamatiro kamakuitaka unokwengwa nii uchisvotwa nekunamata nii uchisvotwa nevanamatiro evanhu. Haana kutuka munhu, haana kukushora. Chamwenda anotikireya zita neropa raJesu, akatikireya kuti Satani urimbwa, akati right now let the church be delivered. Mukanamana right now vacho vakunyanya, munazviona zodzo yapera. Inonzi zodzo pepepe akakarira mahara. Kune vanhu vari kugeza makumbo kuenda kuchechi, kufambira mahara, kunotaurirwa ngano dzatsona kudo. Ukaona mufundisi wako akutanga kutaurwa tunyanye kuromba kuda chechi yacho, wakutambisirwa nguva. Mazuva atiri ashata. Redeem the time. Inoraramira zodzo. Zvinhu zvako zvinofana kubhadhara iwe. Vakubatsire zvakanaka naka. Vamwe unoswera wakati varara kudai uzoziva kuti utambisirwa nguva pana. Kana Mwari vachisvika pachechi, inonzi the access mundi ndeapa. Kana tichitaura kuti access mundi tiri kutaura the central point panosvikira zodzo yaMwari. Apa ukaona apa pachitambiswa, apa pachitambiswa, newe uri kutambisirwa nguva yako.